Mari yangu knowledge kune nyati. Kanyemba. Yes. Kanyemba. Yes, Philip. Iwe ita kanyemba kanoibva. Ndiri kutokutaurira. Iwe uri kuti knowledge kune nyati haumuzive. Ndinomuziva. Ko saka Asi shamwari yako ipedyo. Kanyemba. Eh. Unzwa kuti knowledge ana magoro mangasi. Nizvidziwa. Ah, iwe. Ari kuma 60 chakuti kumwe. Manje ndotamba nemunhu ane 60 something. Kutadza nei? Ah, iwe. Kutadza nei shamwari yako kuchungiza iwewe. Nemubari wako pafupi. Ndochinyowani chaakaburisa. Chinonzi kudiko? Ah, wakarongeka ka. Ah, ah, wakarongeka here? Wakarongeka here? Wakarongeka here Fidza? Wakarongeka? Haikona mbichana. Tanzania. Aiwe. Chiko. Hauna kurongeka Tottenham Hotspur iwe. Ah, yakasangana nazo. Yakasangana nazo. Yo matimu ekuEngland akada kuwanyanya kuita mawara. Neiko? Kungorova chero timu dzavasangana nadzo. Vanenge eh. vachingorova chete. Hakungoti maybe ine green first round. Eh, first leg. Ah, second leg inochiona Galatasaray neLiverpool. Ha, iyo Barolo wakazoitwa Atlanta. Atlanta. Ah. Haiti inonzi Bayern Munich. Eh, nhasi ka Queen Esther Kanengoni eh. vane birthday ka. Usadaro. Izvi. Iye Queen Esther Kanengoni ariko. Ah, musi uno anga ari panapa. Bandit. Eh, bandit ka. Eh? Wani repachitungwiza chiramba kusangana. Ko kuti James Abwino? Aripo, anga ari panapa musi uno. Akapinda mu studio here? Arekoda here? Oh, Pana pa ZBC tava ne studio pano. Takurekoda pano. Koma ayozosiya zvinyowani. Vakangoseka seka. Eh. Eh. Ndakaona ale wense so. Na chimwene. Oh. Eh, nubale wa chimwene. Achimwene. Achimwene tina na chimwene anga asiko pano kanyemba. Achimwene yani? Wa Liverpool. Ezra. Eh, ah, Ndiyeka achimwene. Anenge asina mari yekurekodhesa. Eh, kuti anga achitsvaga. Anga achitsvaga mari yekurekodhesa. Anokuziva kwekuenda. Eh, ndizvozvo. Kungoenda pa black box. Kana pa Mainosta pa Dragwes. Eh, mazuva ano ane mari ka. Eh, Mainosta ane mari. Vakarorerwa. Eh? Mainosta ane mari. Yes, because Nosta aenda kumakuru. Eh, arakwatiriwa. Saka vakabhadharwa. Eh, even Cape United iri kuwina. Nevana vachijamba. Apo kuya hapana. Ndimutsiro Honorable Manjeya Godfrey wepaMacentral. Honorable Godfrey Manjeya. Eh. Macentral. Ndimutsiro Honorable Magomo. Eh, Macentral. Ndimutsiro Honorable Pinduka. Macentral. Paguruva. Paguruva. Eh, Wakanganwa. Honorable Butao. Butao. Eh, Mbire. Pambire. Pambire. Aiwe. Ndimutsiro Honorable Takawira Chagweka. Honorable Takawira Chagweka. Ati magona tani kuna Philip Makashi. Ah, nhasi achinja. Nezuro akazouya akakuseri Zimbabwe zvikanzi apa apa ndanga ndichionerera pamhepo. Ah, ndiri kufamba neDynamos. Ah. Wagopa kudiwa 1000 zig. Kanyemba, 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 kanyemba. Ndakuchemera kangasi. Katatu. Ndiri kukuza. Katatu. Dynamos haimire pa Sunday. Sunday. Saka una Iwe makani? unenge urakara apa ine ndiri apa. Okay. Yeah. Okay. Apa. Hatisi munhu anozobuda mustadium. Hatidi munhu anozotiza. Alright. Eh, eh. Eh. Iwe unenge wakagara kuside kunenge kunani? Kuna Benji. Muzira. Aiwa. Eh? Coach wa Highlanders. Oh, Benjamin. Mwari wa. Ende ndakagara kuside kwa Okay. Benji. Ini ndiri kuside kwani? Kwa awe. Anitwa yani. Eh, uni mudziwa lini? Umeyo. Uni mudziwa lini? Ah, ah, Uni mudziwa timu yangu lini? ere. Uni mudziwa lini? Ndinomudziwa. Ungashayiwe zita racoach Ah. wova musorosoro. Kuti ndikaita noti nditondera ndira here. Ada kupa matickets. Ada kuenda neni kunoona Dynamos ichidya Ndizvozvo. Highlanders. Waipa kanyemba. Saka iwe ndiwe wakutozviita eh eh? Eh. Eh? Eh. Eh? Eh. Ko ah ndonzaniko? Eh, mhuri yeZimbabwe. Eh. Inini ndoda kutsvaga vanhu vangani? Vanhu munhu one. Aiwa. Ah. Eh? Aiwa. Iwe uda. Aiwa. Ini ndini chete ndiri kutsvaga. Saka inini handisi kutsvaga. Aiwa hosi. Wokuenda naye kuground. Eh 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 eh. Matickets. Matickets. Eh, ezvi. Arikuda kuenda neni kuground ndiani? Asi Dynamos iri kufa. Highlanders iri kufa. Dynamos iri kufa. Highlanders iri kufa. Dynamos iri kufa. Highlanders iri kufa. Ukuchita makani? Eh eh. Une nharo. Ah, unozowirisa mangwana, unozowirisa Une mangwana. nharo ndikati. Eh, kana unyatsotaura nene zvakanaka. Ndine Eh, chikumbiro. Kana nenini. Ndine chikumbiro. Andiri unoona Fidel Castro. Fidel Castro. Kanyemba. Eh. Fidel Castro kubva pa pana Sekerod. Eh. Pana Sekerod. Eh, Pana achiuya. Sekerod. Anenge ari chi Kaunda ka uko ndikaunda ari kuenda Ehe, Fidel over Castro Castro. akutangira pana second pana Pana Seke Road. Okay. Huh? Pana Julius Nyerere. Eh, ndi Julius Nyerere ka Seke Road. Ehe. Ah, ipapa ye Julius ari kupera Seke Road otanga. Okay. Eh, kubva ipapa yakanyemba kuya uzosvika paflyover Eh, tokumbirawo his worship meya Mafume Mafume. tumai vanhu eh, vaende kunovhara makomba avhurika muna Fidel Castro Nokuda kwemvura yainjenga murodhi imomo. Eh, eh. Pane suwa yanga ichikanganisa Yanga mudhorobha asi inenge yakazogadzirwa. Yakagadziriswa, Ehe, yeah. but pane makomba avhurika. Ah, Fidel Castro eh, haasi kufambika zvekudaro. Haasi kufambika. Plus wakatarisa ndiHarare eh, uri muna Fidel Castro pane makombi ari kumira ipapo Glenview Budiriro what what saka ari kumira kusaidi kwakanaka kwacho zvokonzeresa kuti mamotoristi vaite pressure vachifamba nekune makomba eh, dai waro Saka dzobva mapurisa- dzaita se? dzobva- Voita jam. Ehe, Eh. mota dziri kufa unonzwa dzichirira kehi kehi Inini, kehi kehi handizivi pakakumbira his worship meya Mafume kuna president Dr ED Mnangagwa kuti "Ah, ndakuririwa nankhani ya madzi Ndakurirwa nenyaya yemvura mvura dai hurumende yaita sei Yapindira. yapindira dai wari watongoti Basa rese basa rese Manje even maroads unobvoenda kumusha Uzoti saka pana chauri Eh, kugona auite iko. Eh, ndizvozvo. Saka unenge uchikumbira mbichana Mbichana, mbichana mbichana. ukamboti dwe mvura Mvura, eh, ikagadzira ukamboti kuti dwe maroads, maroads, ma-traffic lights, lights, ma-street lights. Kuti ite smart city. Yes, Unofana- smart city. Ah, ko munhu akapinda nekombi muna First ada kuedza kuita sei? Muna First? Ehezve. Kombi? Ah, ah, meya wakazoenda kunopinda muna First Street. Ndizvozvo. Makombi achirova. No, Eh? kana First wacho asina kugadzirwa zvakanaka vanofunga pamwe kuti irodhi ka anofanira kugadzirwa zvakanaka First Street uya uya hai. Ya. Ah, ndinzwa rini- Bye bye. Huh? Bye bye. Huh? Ah, bye bye. Huh? Bye bye. Ndokutsudzura. Kokutsudzura kuna Ah, basa rani ndokutsudzura. kukanyemba. Ndakanzwa kuti kupera kugadzirwa kwakaitwa Lauren Drive, Ehezve. kambani iyoyo yakuenda kunotanga basa Eh? muna Churchill. Wow. Churchill kunobata kubva pana Emerson Mnangagwa Eh. ndiye anonzi Ainzi Enterprise. Enterprise Eh. paroundabout apo Eh. Churchill kusvika papi? Ah, Pana second, Semunyoma. Semunyoma. Wow. Pataichema chema paya paya kuti Eh, njira yaipa here. Aiwa. Tinosanduka kuna Honorable Advocate Yes, Felix Mona. Felix Mona. Tinotenda. Ah. Asina nechikumbiro. Huh? Iye Lauren Drive ndakamufamba nezuro. Lorraine. Ehe, pane panoda kugadzirwa. Ndizvozvo. Unoziva kuti mafambiro anoita vatyairi vemuZimbabwe pane panenge kanonzi kachika kanenge kari pakati perodhi so Iko ka-island. Ka-island kai kanoda tumasaini kuratidza kuti apa pane chi because dzichapera anonzi machi pasi Sambu. pasambu. Uchangoona oiri Munhu anenge achiflya. Achiflya. Ndipiro Panoda sando kugadzirwa ka kune National Road Maintenance Unit. Paipe pataitaura pana Seke Road apo vakaenda nopagadzira. Pakagadzirwa. Pakagadzirwa. Zvakanaka. Zvakanaka ikona mbichana. Panyatsokuti nandi. Pasara kana tichibva pamupedza nhamo apa inonzi chi Mupedza nhamo. Yeah, Remembrance anenge apera kawo. Ndizvozvo kuno Tikuenda kune kunani? Kelvin Corner kawo. Ehe. Ndi Aiwa, but ndiye anobva nepakopika pamusoro apo Ah, achidzika ka kuenda kunobuda kumadrinks kawo. Madrinks, ehe. Apa pa 10 of yekuenda kuMatapi police station. Matapi. Ah, vakauya vakaisa ivhu pane kutora kwaita ivhu achigadzira gadzira dai Pada vaisa tara. kugadzirwa. Iyo road inoenda kuMatapi. Paya paya apadi tara panoiswa Tunenge tumatombo tombo. Tumatombo tombo tumabreak wakati tsvi atutsvetse ehe pane tunoiswa ipo paya paya tumapavement tuya. Tumapave. Pandopevwa zvakanaka. Pandopevwa zvakanaka. Ah, unoziva zvinhu zvako. Aiwa ka. Ah, ndakaona uchitsanangurwa nezuro. Ndakapotsa ndaita engineer ka. Usadaro. Eh. Aya zveshuwa asi nyaya manje yekuti kanyemba kacho kakaoma. Ah, kana Ah, tinenge kanyemba. chingoonesana Felipe zvinhu zvacho hazvingode kudara because unoda kuti ude kuchida kungodairwa ipapo ipapo. Ah, bye bye. Ah, iwo ndotoni musi wakaoma. Weather yemuHarare iri sei? Ah, ehe. Kuti Mr Giant, Mr Mr. Mutasa Mutasa. ingarove ingawina Arsenal nhasi? Nhasi? Huh? Ah, Arsenal inowina Bayer Leverkusen inowina. Timu yandiri kutyira iri kusangana neBodo inonzi Bodo Glimt. Ya Bodo kari Ah, kari kudya marasha. Ndimutsiro Everjoy. Everjoy.